pachipamwe sikuru. Pachipamwe azukuru wangu. Mushe makasimbere. Mushe. Right. Kurise kunobviyo. Naika. Comrade. Moroi. Mwadi. Mushe anzi chiko. Anzi say up. Manake. Kumuse rumeka. Right. Vasukuru ava vakauya gorha. Pera munani. Vazukuru vangu panapa vakatya. Basi. Mukomana uyu ndiye akachirwara. Ndoku? Uyu. Vakapfera yetu. Bata yetu. Achibuda furu achirasika njere. Zvekupenga zvezvakabva kuSouth Africa. Mukazi acharubwe? Akasara. Chirasika njere mai ashava ndakavudza kuti muzukuru ndakupai mushonga muende. Vakabuda vakanochema kuserudza. Seko asione here zvandiri zvinozvika. Haiwa. Zvechitoza zvatiri chitoita. Aigona kungoitira pese weight. Okay. Saka nhasi unowadzoka futi nomumwe futi muwere futi. But kuwara kwake uyu hakuri right. Right. Uyu ndiye akarwara manje. Ukabvunza naye anokutsanangura kuti zvifambira mushe. Anditi. Amai, makadizve? Tiripo makadivo. Tiripo titaurire nezveurwere hwemukomana akagara papa zara nhasa. Mukomana uyu wakarwara. Arwara ari kumhiri. Vanun'una vangu nevana variko vakafona. Wati musoro mudumbu. Uri kuchaya achayi. Asi uri kuti musoro chi mudumbu. Ndopazvakangotangira. Wava nemazuva mangani 2 days. Rechi3 ndikati aiwa uyai vakauya kumusha. Ndione weight yairasa yanga yakawanda. Kuti zokuti inobva pai. Kutaura nani stop. Kudla hadi. Mvura chete. Tagara tatitodi. Tamboendawo pana umwe unobatsira vanonamata kwedhei rimwe. Tichoti pazuva rechi2 pauya mwanasikana wangu wakarongwa kokwa kwandiri nomurume wake. Vati kana tine vatinavo mufoni apa sekuru kaneko. Vadii kuenda kwaanani? Tikati pane chokubata achakana senti. Maibva kupi baba? Kana mari. Muro wa Diamond. Okay. Zasi komuro wa Diamond. Andakana sendi. Vati atite konde tafona kuna sekuru. Tinomurwere wakanga wakadai. Atina mari zvikanzi uya inayo yamakabata. Tazvaga wemota tauya pano pana sekuru. Wane kuti zvano takasingate kuti osvika. Takafamba usiku tikasvika pano kuchidza. Mwari vanesu sekuru vachisvika. Musi watakasvika kuseni kuchidza takashandirwa pazuva iroro. Achipumbu mafoni. Achirasa weight yakawandisa. Tikaita 4 days. Takata rokutanga rechipiri. Sekuru rechipiri vakandika uya muno matara avo zvikanzi muzukuru ndokupa mazuva 2 kuvata pano. Reta toenda kusha kwako. Ndakaombera ndikakumbira ndikati naye sekuru handisi kuzwa zviri kuitika. Vakati aiwa hapana zviri kuitika apa. Asi ini ndindoziva ndakurapira muzukuru. Zvinhu zvavakandipa ndakutendeseka. Ndakati toenda kumusha uku ndokwira sei bhazi handichakwira naro. Pavakangonditi zuva ronodoka chienda muzukuru uende kumba kwako. Asi paunonobikira poriji umpe 5 liters yemvura ndio ichamurapa. Izvi womugezesa 14 days agondifonera iye. Ndakamuka kusenda 5. Todwa baba wake kuti amai guru atirongeza yankomana kuti ndipe mvura ndigesi. Ndokutaura kwakaita sekuru kuya. Ndasvika kumusha kuya ndashanda zvandashandiswa nasekuru. Muzuva rechi7 ndokuti muchembe ndoda kusiya ndaisamba yangu parapeti. Ndikati Jesu makanaka. Zvinhu zviya zvandaimura sekuru vana maneji. Nomabatsirirwo andakaita. Andakutendeseka chindodzokera ndikati kudanjawa zvezvazvo. Asi ndakatoona kuti kushanda kwakaita nasekuru kanenge kwadodarikidza upenyu hwanga anahwo. Kuti wakachitoita somunhu unongopika mudini achingodini asi iko zvinotarai mutano. Ndomabatsirirwo andakaitwa nasekuru. Anditi. Ndikati muzva yayo nemukomana. Mukoma makadini? Masimba makadini. Muri kuziva here matanga kwamakaita kurwara muchiri kuSouth Africa?
dai pamwe mudzimai anga aripo ndiyaigona kutitsanangurira, asi imimi zvichidani zvamakazonzwa kana kuti pamakatangawo muchazoziva kuti apa ndakatanga zvakadai asi handina kuzoziva kuti chichakazoitika kumberi. Ndakutanga kurohwa nemusoro, ndakarohwa nemudumbu, ndapedza kurohwa nemudumbu, ndarohwa nemuchiuno. Azobva ipapo tobva taenda kuna vamwe madzibaba takanobatsirwawo. Patakanobatsirwa ipapo ndobva ndanopinzwawo murume yandakapinziwa. Kuzobva ipapo handakubva chichakaitika. Kuuya kuno kwandakaita handimbozivi ndakasvika sei kuno. Kubva Joni. Ndakavawo pano ndakatanga kuzotopepukawo ndatova pano. Hembe dzandaipfekedziwa ndaituvhunduka dziri hembe dzangu ndisingatozivi ndichitoramba ndihembe dzangu. Plus mukoma wake ndio ngawani mbowe. Handiti titaurire mukoma. Ini pataiva kuJoni uko mukoma akangotanga kuti ndowamusoro atingodzi amushana so like flu and then wati ndowamudumbu wakafamba akabata mudumbu achibota kudangota 2 days paita 2 days reach 3 haangadowa wese autofuka jira chekuchipisa but aifuka jira afuka jira kudaro ndombomubvunza but aingoti handikuzomudumbu mudumbu pano kundotanga ipapo zvichienda tikaenda kuchechi kumadzibaba patikabva kuchechi ipapo manhero acho ndopakatanga kuchinja nyaya manje tichitaura so waiwa kuti munhu ari kutaura asi ari kuchinja nyaya yekutaura haindirani zvari kutaura manhero acho zvadawa wese zvava wese tikati ndamufanira namaniri ti kunoku zviri nani tiri taimota tete kumba ndopakatanga kuita weti manje kunyoroveza chiro mota kanyorova bhozi aingochuruka sina kana limit anenge anomwa mvura yakawanda vamomwa mvura but weti yacho so angasingaratidzi kuti mvura yaingochuruka apa zvaaita zvacho tumubate chako chako pandikana naye kumadzibaba kwacho wati chakatiza nakanotuma jirawo raisungunuka raisi handichizama naye but iye zvake waiwisisa zvekuti ndikati rekaudiro waiwisisa kuita sekuti waiziva so but zvimwe zvaingohamira zvaibva pai zvaingouya so tikabva tauya kuno tikaona matigwaona kuchechi kwatakumusha zvakona bokwauya zvanzi yangu ndobva yatipawo namba dzasekuru but ndisekuru vanobva kuharare sososo ndobva tato haya mota usiku uhwo ndobva tadouya pano patasvika mangwana makuseni ndomarapikwa tikaitawo nasekuru ndikadzokera naye apiwa mushonga nasekuru ake saidzodzo nobva dzimwaendandanabva peza futi tikatotanga dochinja katotanga dopika svikadowapo svika izvezvi kwadai saka hamusati madzokera kuJoni kudobva kuJoni izvezvi so alright kubva kuJoni tichifambira nhau dzasekuru vedu vamwe ava munoona handiti kuti takawanawo patinogona kuchemera patakaonawo kuti shuwa sekuru vanoshanda tikati ari katinobonozama nasekuru vedu vava vanakewo somwe wedu handiti yakatanga sei mati ndiani chichenyu sekuru ndisekuru yakatanga seiyo yasekuru yasekuru indaivawo kumhiri manje baba wake vari baba makadi baba tofara makadi tiripo kumusha ndekupi kumusha tobva kwamaziwa kwamaziwa kwechemberi akabika mahwewo rakatanga sei dambudziko remwana mukomana wayo wakangotanga achingoita seanosika zvekuti kuda kufara todoona wada kudoteka njeri ndomatangira kanoita mukomana kusvika izvezvi unongoseka dzimwe nguva kana kutsamwa zvekuti kana akatsamwa mose mutiza unodusa ziso zvekuti nyange nemwihemoni saka ndoda kuti kuine mukomana rani nguva yakareba zvakaita gore nehafu imi pamaimbofambawo sababa zvainzi dambudziko riri kubva kupi kana kuti riri kukonzerwa nani musingatauri zvenyu mazita kana zvaimbobuda utsanauko na dambudziko rakaita sekuti riri pamba pedu pakasiwa nemudhara wangu pana mai varipo mainini ndovanida sekuti ndiro dambudziko ravanaro ngandingomira izvo ngandingomira izvo tida kuti apore ngovana
Anzi mabasa kuti muzive kuti basa rinoshandwa munozviziva sezvo munoona mabasa rega timurape mukomana ndepi shamwari moto ndiwani zvewe Ndoitadio. ani Tadio. tadio Ndoitadio. tadio ani Ndizondongoziva chete. akagomera grade ship akamboenda asi takurwa tanga tori munhu kwaya kwaya mushemushe kwaya but kutoka kungova mumari takutayaka ngarimo zvake mambo kwapisa pisa bachi Ndongozo boy. Ngova boy. that kwapisa pisa bachi Ngova boy. eh Ngova boy. sungotambe to Goni. aiwa sungotambe utamba katuni mari drink ne mutoma yangu drink sungotambe to ungaligire mari ichienda mari aiwa tabasa iwe chisumuka mari matanzi ngambomundurele matanzi echingotamba toni wasipano vagara vatora kudara kui mari atati ndiye kutamba kadhanzi uchitiimbira tinzi chigarawo pasi isa mari yako toni isa momwe mari yako udatenga chikuri mari chiro chi kumune chimomwo undopota futi foja futi kombanje toti foja yacho kombanje mbanje sungati momusecha momwe mako sungato mbanje manje kana wakapenda pfungwa mbanje ukadzorowa futika dzinotowedzera kafuti unoseri anoputa here baba anoputa mbanje tine mabasa murapa tasiri anenge achipiwa nani manje okay asi unongasanganyaya kuti kunokurovhera achazivi asi mbanje anorowa zokoshakwana kuti kokwinda zichadi iwe ukuda mbanje rinani Sina mari kutiona. mudzimai do munenge muri kudzimbikana kwaini hamusi kubatirana hamusi kudzimbikana hamusi kurwara hausi musoro hero ona kuno kusairisa dzauzekere mbanje kaiti gadzira mbanje idzi dzako dzirupi ndipo dzako toni uchisunga dzangu idzi sunga toni iye mbanje unoiziva mushemushere iwe mbanje unoiziva mushemushere dzenda sei mbanje zenda sei zirwadza maziso ukadzirwa unonga kunza sei anzokaputa unonza kuita sei umatima adi kukuone anenge achikuita se ngatimurape zvipere mbanje dziripo mhepo dzakaipa dziripo zvasangana bosikaona mhepo dzakaipa wewe uchirova mbanje dzinobva dzataikira futi dzinoenda
saka vana vaprista achirambidza kuti mbanje hatidi vakatozviona kuti vakatozvipedza nazvo kuti dzinge dzine matambudziko yeusiku havari harare aiwa mushonga tinaona manje yakurara izvezvi uye handingotaura kana kuseka nokuseka kuga kutaura ndaona njozi yataura zvasina ndakunogara kugwizi taura mazita akafa ndikuna nhindi right kurwisiko right saka muzukuru wangu unonzwawo sei nenyama dzako dzadzoka paposition watikabatsire hai nyama moto wokudii kuti chinyire zimbabwe nyama dzangu inya ndavaraiti pane zvandaiwa pari zvino ndavaraiti kusouth unogara necheko kusouth africa polokwana polokwane alright okay unoita basa rekusouth akunoita zvekutengesa apo wandigireko hapana kuti sekuri hapana indomwakawaoka kokoyari chigodhoro so blue label so handimwe black label ka blue label chibhodhoro cheche mwana sekunda kuigira chidoro chimbomwai next time chana sure aiwa tinotenda dzamwe vakangosumuka nenyaya yemukomana ndo mangofunga tikatenda kuyakwe kwatakara kwakuya aiwa tinotenda takayambuswa kana inozoya handitaile ngonga ndakapinda mudhibha asi akazozvitaura kuti abva kunoka vakamupewa neweti vakamupewa nokuti aiwa zvinokudzwa tinotenda zviro osaka maona vanhu varangarira kudzoka kuno kuzva kuti ndokuna kunoyambuswa dambudziko rediri zvinopera aiwa zvakanaka aiwa kusununguka heni